Bwino bambo. Muli bwino baba. Yes. Babambo muli bwino muli bwino. Ine nditerendu. Pang'ono. Zikomo. Baba muli yamandituma yandabwera nayo iyi ine pano ndichinera shoro dzangu bamboyo ndichitanga nekutanga ndamubata nemhosva yache uyu mhosva njanyi mune kufa kwamunin'ina wache haana kufa zvakanaka wofa womubvanya peno zvawadaita nazvo woenda kiya mukanda murudzi mwanayo wozotogoliwa ari mumvura afa mwanayo asi ini pandanera hakata yangu ndaona vanhu wa ah wa ah walongomuna asi yatanga kubata uyu mudzimu kubva wati aiwa tekenya mudzimu yoti uone shuwa kuti chadi kubva ndatekenya uyu uri apa uyu nyakufa uyu ari pano nyakuita uyu ari pano so kubva abvisa nhenda mulambi yakuti ine pano ndikubvuma mhosva tiudze mufiro udaita munhu ari kundoti aa munadziwa kutaura kuvanhu vane mabasa ndiko kuri apa saka ine ndati hambe uya bvuma pamberi pamambo mitasa nyaya yako iyi kana wabvuma kumberi kwedare ramambo kana wachipira kuti takuchigadzirisa tobva tagadzirisa ndaitsotsi hama yedu iyi baba muri kuona ndichiuya baba mm. nhenda mulandu yanu iyi motisvitsira kune munhu wanomuda nyangadza mambo achiona svitsani taurisai vanhu wabve ndakubvisira nhenda mulandu uma musango ini ndakakura ah ndina umwe ndinoziva zvakanaka tofamba ipapo basi pagepa pabvine ndine Alright, imi mati imimi mamuri mega. Eh, chananguridza kumashure yakareba. Yakareba asi imi chandinoda chekuti makazviita here? Ndizvo zvinotaura mari makabata iyi. Kuti ndakazviita sekutaura kwamuita kuti ndakazviita. Saka kana mabvuma kuti makazviita hapana chakamboshata. Uyu munhu uyu abva akubatsirai obva ataura nono mobva magadzirisa nyaya nyaya ite sei? Sezvandandikubvuma muchete pachana. Chibvumai kuna mambo. Ndati wakazviita here? Ndabvuma mambo. Wakazviita? Eh. Chiitai kuti mogadziriswe nyaya iyi. Because yekuti vabva panapa wozotanga kuti ah ndakamanikidzwa. Hapana munhu ari kumanikidzwa, hapana kuita sei. Wakazviita, wakauraya munhu, wabvuma wega pamberi pechii? Pedare kuti ndakauraya. Chibatsirwai kuti munhu yadii azorore. Yes, chibatsirwai kuti uyu aite sei? Azorore uyu. Ndopane nyaya chete. Mazvita mambo, mazvita shumba. Right, enda nezvivanhu wako. Ndapedza mambo. Wabatsire, wabatsire. Pirigado mambo. Right, enda, enda, enda. Right, kudzai. Munyaradzi Mharapara. This is Munyaradzi Mharapara. Anyway.